chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena. Right, amaika ndoti mutangidzaka kupindura mubvunzo isaenda kubvunza yaka one by one handisika mari muzuru makachasata imimi wampurisa imimi mukati dzirimo dzitotonyatsokakata chaizvo here kana kuti pane ibodzi iri kuuyisa moto wakawandisa kana kuti patorino imwe futi isiri kutounza moto bawo zvachose ndinyepei imhosva kaya mukutopara yamai apa kabva you are sorting a police woman like me munotombotiye bhego yamai imimi panzvimbo yekuti mutsvake mbavha dzakaba mari yokuroriwa kwamwana wangu Bridget imimi muri kutosanisa inini manje ndingambe mari yangu ndopenga chere inini inzwa yaka amai interrogation yadabasa kuti murudziwo mari ndianika I treat everyone as a fucking suspect manzwaka zvokuti chikamu chekukuputitsa tugaro kwedu tukakawira mukati tukaputana kauto ndokoti bhago zvokuti chero mbavha chona ikatoona kuti wachona akabirwa akuitwa seika indobva toziva kuti this is a fucking serious business. I'm not here to fucking pray handiti mundinyale wabhoyi manzwaka ndo zvinoripa kutedza dzimba dzevanhu kuno mapati richitsvaka hwawa ndiwe munhu anomhosva yese iwe wakuru wako aripiko ndiwanyepe wakauya bayoyo ukati kwai uri state security saka ipoyo mari yakaenda wanga uripi kuiwa murudziwo mari wakazobirwa sei mari iwo wachona wanga uripo wainge uripi? I was not fucking on duty handitika ambuya ndoda kuti mundikwanira handitika ndaitozvinwira zvaungodoro nini ndichidyira nyama yangu ikakagochwa handitika so now what I'm doing this is a fucking favor handitika ndati makanyasata nei mari mwezuro ndipindure ipapo takadya nomabhurufosi zvinobasa leiko alright bondeka makaguma kuita bonde rini amai ndakanga ndakareba sei makaita nani aiwe mutsuku iri kana kuti mutema munhu wacho maguta kunyali ofisa mazvizwa kavhara ngebheshuko munhu kashangwe kagokoko manyeni kanyenze shut up fucking shut up manzwaka mukuda kuwana mari yenyu here amai mimi kana kuti mukuda zvinhu zvekutamba handitika apa kapo mukuda kubatsirwa here futi kana musingada kubatsirwa budai munono muenda handitika kasi kana muchida kubatsirwa mutombomira zvenyu kuti adzungire sechiera muri kuita handitika because isusu business reduka we ask each and every fucking details handitika auzive kuti panobuda ne-C3 case ndepipe handitika so kana muchida kuita zvokuti muwane mari yenyu chiitai serious manje kwete zvedambira muri kundiitira ipi zvokuti ndakanyopoliwa kana kuti ndiribe kunyopoliwa nani zvinodzotsa mari yangu yochere izvozvo handiti papadai ndatenda kusouth africa kohodha wana maika tapedzereko nguva yangu ndichiuya muno inini kane nharo wena okay budai munomu budai muyenzi handitika kana ndichinge ndi zvandiri kudaka ndichakudedzai futi handitika back to iwe mufana iwe wanditambe newe wazvinzwaka ndoipiko yaunenge uchitiitira ipapa apa wakanonoka futi kuya paposition mufana iweweka next time usaite iyoyo yawatiitira iyoyo mufana iwewe dai vanhu vakamuka waita sei iwe next time yakuita seiko chibaba hapana next time apa chibaba tikatongobudana papapa zvabvarana handinyengera tumazheri twemadhora ini tumadhora kuita sei kwachona apa wauda kutotiitira chihurumende chanasibhinechi handitika chekudhidhakita handiti ndozvataichematese paipai apa ndo zvawakuda kuita futi iwewe wangu inzungu idzi wakaramba chitangudziro dzanakonanga kubuda mufana wangu iyi ndinokuputitsa kukupeta-peta wazvinzwaka haikona kuda kuita zvekutamba neni handitika uri kuziva kuti ndinda chimhanyere chimusinechi saka pese paishedzerwa mari make sure kuti ndaingoramba ndakanyarara waiziya yobva yangonzi yese dhamu ndiroka saka usaite zvekutamba neni I'm sure mari iripo yese kakakaita 2 gida waibataka saka pa iwe ungondisota hako 1.8 gida waibata ndiro yepasi saka wembwa handitozvinzwa futi izvozvo unotaura zva1.8 kuita sei kwacho akandisika ndiana apa chibaba handida timbe rakamuka ndindaibatwe waizobvumwa titi atichitese iwe kubva chipfutseke mhani wepfutseke zimusoro zihombe wanzwaka iwe mufana wegaroziya kuti pese pane majuruka pane ishwa waibata pese pane mangu yakatsvuka pashaikwe mago wangu saka zvinongori obvious paita mari kapese panotongori risk waiziya saka chitongotora risk takaenda pedu paipai hapana kawangu saka chitaura zvoti mari wosakuramba uchitora vhati dzakutauraidzira ndokunongo kubuda zvine ndubura zverese unondoona kupi aizve ndotokubataka kudheni kwechembere yauri kubanda yaye saka chindipaka 1.2 iwe wobva watora 8 wayo guda uku ndapesina ndakanyundura ndubuka ndapesina yese usaita iyoyo nzwawaka usaita iyoyo mufana iwewe kadai ndisina kuya neidea iyo waitora kupi
zimusoro rako zihombe rakazara mvura iroro. Uri wemhanga mfana iwe. Alright, 50-50 yacho. But mgenga iwewe, safi boy ramana. Unazoriska? Ezve, hapanazve. Yesa, muri kuita seko madoko. Ya, safi bo. Havapo. Handina kuinga iweni. Ndatongona garisi zichibuda waiziya. Ndikatiregedza ndiona hangu mfana wangu madokwana saka ndatoinga iwa hangu ka. Uri kuita sei hako mfana wangu ndiwe hako ka uri kulaza varungu ava. Ani siyana neni mgenga yonzwa utondivhiringidza iwo. Posvika panapa ndinandatotanga kurawa mabhuku eri panapa. Iwe geta wei wako mhani wewe, handiti wakabuka fazhi here wewe. Isu vamwe tiri kubuka guka, iwe uri kubuka ndoipiko yaunenge uchiita iyoyo. Unosera totina taikondo mgenga iyoyo. Bamudikika, tinokurovai mukafa kuti fi mazvinzwa ka. Saka musada kuti pumukira zvisina kana basa rese apa. Uri wekurwara njere futiwe. Murwara wakuita seiko mujama? Makamhanyatsositira neiko chibaba? Mutipoti moti dhadha. Namana. Aizve, notori murwere iwe ndiri kutokutaurira ka. Unoziva here kuti kamhomzi kauri kubanda kaike kantori ne5 zvimukui, iwe ndiwo wakutoita wechi6 ka. Anyway, haisiriwo nyaya yandafambira panapa ka. Ndine business proposal waibata. Imi wamuri hastem. Handita zvebusiness, ndiri mwana wechikoro. Inzwa yakamunzwa. Diffusion is the process whereby particles move from a region where the particles are highly concentrated to a region of lower concentration. Ukunzwa mfana wangu? Aizve, chirwere chawakapuhwa kana mai ava. Ndinoziva hangu ka kuti masvondo ekupedzisira ka unenge wakutovhurika singaite kana wada kufa ka. Asi ka haisiriwo nyaya yandafambira panapa ka. Ndati ka ndine kazheti kandinako waiziya. Rega ari kuroora ka. Saka apata toita mari waiziya. Chibaba, munata mari seiko? Mabhiriji acho mwana wenyu here? Hatonaziva kuti mabhiriji omuzukuru wangu here nini? Ehezve madokwana, ndo pane mari yachona ka ipapo. Gara uchiziva ka kuti nini ndiri munyika. Saka murumu macho imomoka, aiwa handitenge ndiripo. Simple as takanotora mari takaenda wangu waibata. Iweweka, unofanira kutongowana chinokunonotsa waiziya kusvika paposition. Ndobva ndagara ndapedza masports ka. Ndichingopedza masports chete haufanire kuita kana 4 minutes usati wasvika waiziya ka. Unofanira kutongosvika paposition mfana wamika. Haufanire kugara ka. Wakanonyondora mari wakaenda waiziya. Kondo yachozve. Wangu. Hausa kufarisa here. Kuriska kakoda tichito. Safi boy here. Iwe mfana wewe kayo. Kusiri kufa ndekupi papa, kusiri kuriska kwachona ndekupi ye. Uri murwere kayo mfana wewe ye. Apa watongosara hako kane 1 month yekurarama chete waiziya. Saka zvirinani ndezvipiko kuti ufe uchitambura kana kuti ufe hako uri pamudya ndigere. Pata hapana. Zvagara unofunga kurova zheti. Wotongopinda yeke hapana. Jolulu! Officer, mukati dzenyu dziri here mimi, Bear, can you please calm down? No manadzimai. Don't tell me to calm down. This fool is actually trying to play a fool, but he is actually very stupid. Iwe, wakakoka nani kuroora iwewe, Ndiwe munhu akakonzeresa kuti tibirwe mari iwewe. Officer, I'm sorry for my husband's words, but we are really desperate here. We need this money to be found, otherwise na mama akudye rinopisa kumba uku. Handiti ndozvandirede uda kuzama kukubatsira nazvo majika. Uyu kayo kwazvimumusoro kwa. Asi ubona kana kuita fucking listen. How can you do so? Iwe, kana uri kuedza kutibatsira zvekuti hanzi ndakamuwana ari Vegas zviri kupinda papi, uri kuzvibvunzirei? Ndinenge ndichida kuziva kuti kuti munhu kwayo akabva nechekupa handiti ka because ka unoona kuti mukadzi wako apanyamisirwa chi idzori muka handiti. Unofunga kuti futi ugere nemunhu ka akanaka but usingatombozivi chi iwe wakatogara futi nembaba handiti ka. Unombosiyira kuti kune dzimwe mhuri ka unoona nge watopedza kubvisa mari yako pongosvika zvimwe zvimbavha zvakapfeka zvimamasiki ka zvobva zvatototera mari yazvo bva zvatiza apa zvinenge zviri mudzirina natiza. Iwe mudhara iweka zvibati. Imbaba imi munandinyara manzwaka. Kweni pese apa ndanga ndiri kutoti mune zvinhu zvamuri kuda kutaura kaini. Nyambisirwa muri kutoda kundipomera. Can I tell you something, office? Is a free country, my sister. Taurai zvenyu. Okay, rega ndingotora mukana unoka office kuti ndingokudzai hangu mashoko 3 chete. Mazizino anenge embiti. Iwe, ndokusunga wanzwaka. Usare kunishamisira panapa. Inzwa wanzwa kwezimandara. This go the boss fucking ways handisika. Because even wakwasha chona yoka, they can even steal the money handiti. Iwe mudhara iweka zvibati. Iwe, shut up oka. Andisutara newenyini. Inzwa ka iwo. Zimandara ka kune makese ekutika. Vakwasha vachona iwaka. Vananotoronga dhiri nevanhu ka. Then parora dhie pachona pongosvika ka timu rakapfeka zvibhala zvanga kumeso kanditika. Robva ratongotora mari se boss ba.
vanenge vachidhiri nevakwasha bhozi vanenge varora vachihura handiti so vanenge vakutorwa surgery pamari yavapo. It's called recovery surgery. Yeah? Baby, we are wasting our time here. Let's go. zveshuwa hapana zvataita apa because takabirwa then takutotritwa kunge masuspect futi. This was a waste of time. Let's go, baby. Iwe mudhara yoga. Ukwani. Hamusi kutengera munhu womutemo chero drink zvaro. Alright, chitengai zvikinde panze apa utone mundigire. Yes sir. Nzikaka timu rangu. Ndianaka tisho kari serious meziya. Awuteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo meziya. Chibate isusu. Awuteki driving school meziya. Tokise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Chine instructors anogara kanota badness meziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze meziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C meziya. Uyai titaure kana kuti munongobva womva meziya. Panamba dzedu dzanenge paskiri nazo apo dzo meziya. Kana makuyaga musazoka kuti road lulu meziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.